vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai vatapinda mumamessages edu anzi hello mukomanashi, please post for me as hidden identity. Mukoma, ndakabva mukupiwa mamwe maslippers ekuti hapi wangu ange achipfeka maslippers iwawo, but handisi kunzwisisa kuti chii chainge chakaitwa pamaslippers iwawo, nekuti hapi wangu akabva atanga kungozvimba makumbo ake. Ndiri mukadzi ane makore 35, ndine vana vangu 2, ndakaroorwa zvakanaka, asi imba yacho ndeiya yekungoti ndainge ndichingoramba ndakangochegera, ndaigara ndichingorohwa zuva nezuva. Kubva ndichiroorwa, murume wangu neni tainge tisingatombogarisani zvakanaka. Zvakatanga pakusadiwa nehama dzemurume wangu. Zvose zvandaizama kuti ndinge ndichivaitira ndaingonzi ndiri kuvatadzira. Ndakatombozama kuti ndinge ndichifambira imba yangu, but after ndazoudzwa kuti murume wangu kumashure uko ainge akatoita vamwe vakadzi 3, inini I was number 4. Zvinhu zvose izvi ndainge ndisina kuzviudzwa pandakapinda mumarriage nemurume uyu. Chakazonyanya kundirwadza ndechekuti murume wangu kunze kwekuti achidzikama, ndakasvika pakuzotomubatira magirlfriend ekuti ndikatanga kutaura nezvawo mukomanashi. Magirlfriend andakakwanisa kubata, magirlfriend acho anosvika kuma10, vamwe vacho handitombovazivi. Inini nemurume wangu tiri kuno kuSouth Africa. Murume wangu munhu wekuti mumadress haabviri, ende anotoda zviya zvekunzi ane mbiri yekuchinjanisa vakadzi, haazezi kunyange vakava vakadzi vevanhu. Inini kwandigere nemurume wangu mukomanashi takagara kumalocations, saka kunyange mukaita bongozozo mumba, manext door vanotozvinzwa. Murume wangu uyu mukomanashi pose apa aiva munhu wekuti aigara achingonditukira vabereki vangu, achingondiaccuse kuti ndinomuhurira. Chaindirwadza ndechekuti apa munhu anenge aspenda the whole weekend asipo, panozodzoka otanga kukuaccuse kuti iwewo uri kundihurira. Sometimes anenge achitotaura mazita evanhu vatinogara navo pamba pedu. Mumba macho ndinoitwa sekunge ndiri mwana mudiki chaiye. Kana ukangoita mistake yekuti waenda kunotenga iye asipo, paunodzoka kana ukasaburitsa marisiti, dzimwe nguva anotanga kukupopotera. But kana ari iye achispenda mari dzacho dzinenge dzichingoburitswa, unenge uchingoudzwa kuti ndinoda unotenga pati yakati yemotikari, but I know kuti mari iyoyo kazhinji kacho anenge aenda out nemagirlfriends ake. But kuti ndikwanise kumubvunza ndava kutomutya, nekuti munhu wekuti ndakangopinda mumarriage achindirakidza kuti iye anorova. Murume wangu anorova mukomanashi ende haazezi, kunyange kakava kanyaya kadiki anotoita semunhu agarwa nedhimoni. Anokwanisa kutokurovera kuti iwewe wamunyima bonde, because dzimwe nguva ndaizopedzisira ndava kuramba, nekuti ndinenge ndava kufunga kuti munhu uyu zvaabuda angava asangana nevakadzi vangani, nekuti pane pamwe pandakambosangana nekondomu rainge rakashandiswa. Kondomu iri rainge rakashandiswa rikabva raputirwa mutishu rikabva rangoiswa pasi papassenger seat. Saka musi wandakazokwirawo motikari yake, apasi pose mukomanachi pandinokwira motikari yemurume wangu, dzimwe nguva anokwanisa kutokuudza kuti motikari yakafa, fanoso kutungamira kuenda kutauni nekombi. Asi kana wava kutauni unokwanisa kuzotodhumana kana kuzotoudzwa neumwe munhu kuti ndashaya kombi ndikazokwira motikari yemurume wenyu. Iye kana ukazomubvunza kuti ko mazozvifambisa sei kuti inini mandiudza kuti motikari yakafa but mazopinda mutauni, anobva akuudza kuti it was an emergency, obva atonyarara semunhu agara achirova. Kuti ndirambe ndichingomubvunzisisa ndava kutotya. Pandakangoona kuti murume uyu anoda vanhukadzi zvakanyanyisa, foni yake ndakabva ndangosiyana nayo. Zvese zvekumubvunza kuti ko nhasi hamuna kurara pamba, ndainge ndava kusambomubvunza. Kunyange ndikapinda motikari make ndaisiti ndikapinda motikari ndotanga kucherechedza kuti hapana here zvimwe zvinhu zvinokwanisa zvakasiyiwa nevanhukadzi, ndainge ndava kusazviita. Ndaingoti ndikangopinda motikari ndobva ndangogara as a passenger tichienda kwatinoenda, kana akasvikawo akandidropa ndichingotiwo ndizvozvo
but on that day handizive kuti ndainge ndanyanya kufarisa chii kana kurivadzwa nei, because ndakangokaruka ndava kuti co-oxen cable iri kupi. Iye akabva ati tarisai pazasi pesiti, because ndakapedzera kuiona iri kusaidi ikoko. Ndokubva ndatanga kutsvaka oxen cable iya, ndikabva ndabata tishu. Pandakariburitsa iye akangotarisa kusaidi, ndikatanga kumubvunza kuti ko ichi ndochii. Iye akabva angobuda mumotikari zvezvia zvekuramwa achidzokera mumba. Paakasvika kumba akaona kuti ndainge ndatokiya dho, ndokungodzoka akanditi ndipe makii shamwari ndoda kupinda mumba. Saka mashoko ake akabva andirwadza kuti apa ndainge ndafainda evidence yekuti munhu uyu ari kupota achiita system yekurarana nevanhukadzi vakasiyana siyana mumotikari, but yet ava kutoita sekunge ndiye victim. Ndakabva ndamutevera mumba imomo, ndokubva ndatanga kupopota. Kunze kwekuti arakidze kuti ari kundinzwirawo tsitsi, iye akatosimuka akapfumbata zvibhakera ndokubva andirova hedha, because ndakamuudza that day kuti kana uchida kundiuraya chingondiuraya shamwari, because ndainge ndasvika pakuneta mukomanashi nekuti dzimba dzakawandisa dzatakachinja musame location, nekuda kwekuti taingoti kana tikangogara paany house taizotobva pamba ipapo patoitika scandal yekuti either anenge adanana nalandlord kana kutongodanana nomumwe mukadzi wepamba ipapo kana kuti panext door. Haatombozeze zvachose whether munhu wacho muSouth African, ende mamwe maSouth African acho vanhu vanenge vakatororwa mukomanachi zvekuti anototanga kuthreateniwa kuti iwewe shamwari ukaramba uchiita yaunoita iyi tichakuuraya. Asi chake chaanongogona mukomanachi kungodhinda mukadzi chete. Ndaita rondedzero iyi mukoma so that people can understand where I am coming from and ndekupi kwandiri kuda kuzoenda nenyaya yangu, so that people can judge me less. Ndakazotomboita get into contact with his last ex-wife. Ndiye munhu akazondiudza mashoko airwadza, akangondibvunza kuti nhai mai mwana, munombozvibvunza here kuti inini since ndine mwana nemurume wenyu uyu, makambozvibvunza here kuti why I don't even bother kuti ndinge ndichitaura nemurume wenyu? You have to ask yourself that. Pamakazotopinda panyanga ndainge ndanzwa nekurohwa, I knew kuti you were the one ainge achidiwa at that time. Anditi mainge muchipiwa sweet love here. Ende murume uyu mukomanashi zvose zvandakaudzwa it is the truth, because pandakatanga kudanana naye akaita zvekundiconfuse, zviya zvekundipinza murudo nesweet tongue yake. Kana achitaura newe unonyatsobhilivha kuti ya panapa ndazviwanira murume anondida. Inini ndainge ndisingatozive kuti pandainge ndichirwidzana naye kuti ange achindiroora because of the love yaainge achindipa, ndaisatoziva kuti kumba uku kwaitova neumwe mukadzi ainge achishungurudzwa just like the way yandiri kushungurudzwa izvezvi. Mukomanashi hakuna chinhu chinorwadza chekuti izvezvizvi ndichikuitirai voice note iri mukomanashi ndiri kuita ndichizvicontrola because ndiri kubasa, handidi kuti ndizoenda up ndava kuchema. But pose pandinorondedzera nyaya iyi either kuhama dzangu kana kuti kuhama dzake, ndinopedzisira ndava kuchema. But ndiri kuzama kuti ndinge ndichitaura nyaya yangu so that mhuri yeZimbabwe ikwanise kundibatsira pamadecisions that I want to do. Hakuna chinhu chinorwadza mukomanashi chekuti unonyatsokuziva kuti murume wako waugere naye ari kukuhurira day in day out. Pane umwe musi pandakangokaruka ndabata foni yake zvekuti zviya ainge angondibatisawo foni yake, ndikanyatsokuwana kuti ainge akazvitora mapictures atori neumwe mukadzi. Handizive kuti vainge vari kumba kwemukadzi iyeye kana kuti vainge vari kulodge, but mapictures iwawo mukomanashi ainge achitorakidza kuti vanhu ava kusangana kwavanoita vanotosangana vasina kana protection at all. Kana ukazama kuda kumubvunza kuti kunhai zvinhu izvi uri kuzviitirei, ko kasi hausi kutya here kuti kunze uko vanhu vari kurwara, iye anongokuudza kuti handiti ndakachecheudzwa, saka mapesendeji ekuti ndinge ndichibatira chirwere mashoma. Ndo zvaanongozviudza mukomanashi. Handizive kuti ingava iri reason here yekuti murume kana ukanzi wachecheudzwa wava kufanira uchingofamba everywhere uchingonongedzera chimuti chako uchitemba kuti wakachecheudzwa. About 3 weeks ago mukoma, ndine dzimwe hope dzandakarota dzandakatomboda kukutumirayo ndichiti zvimwe kuda ndinokwanisa kunge ndichipiwa dudziro dzehope idzodzo. Zvakaitika ndezvekuti ndakatanga kurota, but kuhope uku ndainge ndichirota murume wangu achimhanyiswa neumwe murume uyu tigere naye in the same location, ende munhu anotozivikanwa kuti
kuti ana mukoma vake vakabva kuZimbabwe izvezvizvi vanoitawo zvenguo tsvuku. Saka murume uyu ainge achimhanyisa murume wangu ndokubva asvika akanowira mune rimwe gomba, but mugomba raakawira inini ndakabva ndatadza kumuburitsa because mainge muine imwe mvura yainge yakaita matope. Ndikabva ndamuka ndichimuudza kuti hope dzandakoroterai dai mamboita pause, nekuti murume wacho wandainge ndarota pane imwe scandal yainge yakaitika kumashure uko. Murume iye akazotosvika pakurambana nemudzimai wake nekuda kwemurume wangu, but vainge vachangobva mukudzokerana zvaizvezvi. Saka kudzokerana kwavakaita ndaigara ndichingotya ende ndaigara ndichingoudza murume wangu kuti kana uchindirova ndirovere zvako chokwadi, but mukadzi uya wawaigara uchitakura neuber yako mahara nekuti mainge mava kudanana akadzoka muno mulocation. Kana ukaramba uchingowirirana naye unopedzisira waurawa nemurume wake, because pane zvimwe zvandainge ndichiudzwa nevamwe vakadzi kuti asi kana murume wenyu kana akaramba achingowirirana nemukadzi uyu anokwanisa kuzopedzisira atsvakirwa matsotsi, vakarequesta boat vakamuuraya. But mukomanache murume wangu handizive kuti akanyanyisa kuomarara musoro kana kuti mweya uri kutomushandisa, because kunyange ukamuudza iye anenge achingogutsurira musoro, but kana ukamubohwa chake chete chaanongoita kusimuka obva akuchikidzira. Kana kuti wanyanyisa kumubohwa anobva atanga kukurova, ipapo akabva anyarara. Hope dzandainge ndarota ndakabva ndamuudza kuti ndarota zvakati dai mambotamba muchichenjera, akangoti ndazvinzwa, ndokubva angonyarara zvake. Saka murume uyu akambonetsana nemurume wangu mushure mekunge murume wangu amutorera mukadzi wake. Akazosvika pamba pedu ainge achifamba nevamwe vakadzi vanoitawo zveshoplifting, vaitengesa zvimwe zvavainge vachitengesa. Ini ndakabva ndangotsvonya murume wangu ziso kuti zvinhu zvevanhu ava wadii waregedza kuzvitora, since imimi muri vanhu vekuti mune grudge. Handifunge kuti zvinhu zvakanaka kuti munhu wawakambotorera mukadzi wake ane chigumbu newe obva auya achikutengesera hembe, ko kana hembe idzodzo dzakagadzirwa. Iye murume wangu akabva atora shoti ndokutora vhesi ndokubva atora maslippers. Vanhu ava pavakaenda ndakatombonetsana naye ndikati nhai munotora maslippers echikwereti, ko mupepo maslippers anomboita mari? Shuwa mungaita zvekukwereta maslippers, ko mambonyanya kumada zvakaita sei? Kana manga muchida maslippers madii kuti ndizokutengerai imimi maslippers? Ingawani maslippers kunyange ne20 rand munokwanisa kumawana. Takatombobvutirana zvinhu izvozvo nekuti ndainge ndichida kumuzviisa mune rimwe saga ratinopota tichiti kana tikatenga zvimadhende zvedu tobva taisa musaga iroro tozozvitumira kuZimbabwe. But takabvutidzana zvinhu zviya mukomanashi kusvika hembe dziya dzava kuda kubvaruka. Iye akazondiudza kuti kana ukangobvarura hembe idzodzo nhasi unochiona, ndokubva ndangosiyana nazvo. Munhu ndokubva ageza akapfeka hembe dzake ndokutora motikari yake akabva abuda. Takagara mukomanashi, but iye akabva atanga kurwara kwaaita aingoti ndiri kunzwa kubayiwa makumbo angu kusvika makumbo ake azvimba. Takatomboenda kuchipatara 2 weeks dzadarika idzo, but kuchipatara vakangomupa mapain killer nemimwe mishonga yekuti apote achizora kumakumbo. Chiri kundinetsa mukoma ndechekuti makumbo ake ari kungoramba achizvimba. Ndakabva ndazivisa vabereki vake kuZimbabwe nevamwe vanatete vari kunoku kuSouth Africa ndikati mukoma wenyu ndozviri kuitika kunoku, vari kungozvimba makumbo. Kana kubasa mukomanashi kuti ange achidriva motikari iya haachakwanisi, nekuti anoti kana akangopinda motikari akatanga kudriva makumbo ake anoita sekunge ari kusinina mvura. Makumbo ake haachakwani mubhutsu, ava kungogara akapfeka mapatapata iwawo anoita zvekusina mvura inenge yakawanda zvekuti unotoona kuti mumachira dzimwe nguva kana akagara nguva yakareba ari mumachira kuzasi uku unotoona kuti machira anenge atonyorova. Mukomanashi inini zvangu nezvose zvandakazoudzwa nanatete vake, because ivo vakazondibvunza kuti ko imimi mai guru, ko makazoregerei bhudhi vachitora mapushi iwawo, ko makadii kuzongotora mapatapata iwawo? Kana mainge muine dzimwe hope dzamainge makarota, ko makadii kutora mukabva mamarasa? But yet vanoziva kuti hama yavo inorova. Pose pandaigara ndichingorohwa ndaiti kana ndikavaudza kuti kunoku tete ndarohwa, vaibva vangoti tichazongotaura navo, but vakaita sekunge havazive unhu hwehama yavo. Ndosaka mukomanashi inini zvangu ndafunga kuti patinotengesa motikari yacho sekutaurwa kwazvakaitwa kuti tinge tichitengesa motikari tobva tawana mari yekuti tikwanise kuenda kuZimbabwe, but mukoma inini handingaende kuZimbabwe kunotanga kuchengeta munhu ainge achindishungurudza kudai. Tichararama nei? Nekuti pose
pose apa patainge tichishanda mukomanashe ndakazototi panapa ndinourawa nenhamo because kuno kwacho tigere zvedu zvakanaka. Kana ukapinda mumba medu unonyatsoona kuti vanhu ava vari kurarama life yakanaka, but kuZimbabwe mukomanashe hatina kana mbudzi inoti mhee, kunyange jongwe zvaro rinokukurudza hatitomborina. Pamusha pavo sisi vake ava vari kuno kuSouth Africa vakandiudza kuti maiguru ko imi makadii kuzomutorera mapushi acho mukamapisa. Ndivo vakavakisa 3 rooms yavo, ende vane mamwe mashoko avanogara vachitaura kuti imba yandakavaka handidi kuona umwe munhu achizopinda nerukumbo rwake, nekuti kunoku vanhu munongoita zvekutenga zvinhu zvinodhura, isusu vamwe vanhu tichigara mimikuku. Saka tikadzokera kuZimbabwe imba iyoyo imba yangu nevana vangu. On my side inini zvangu ndiri covered, nekuti ndakasvika pakuona kuti evo munhu uyu wandigere naye munhu asina kana future yekuti tinge tichivaka kumusha mukoma. Pandakanotumidzirwa mari yetsvakirai kuno, you won't even believe kuti nenhau yekuti kuno kwatigere hatina kana chatinombogara tichitumira vabereki vake. Saka vakazotokamura mari tikazototumira imwe mari zvekare, because vakangoti vagamuchira mari vakati mwanangu une makore mangani uri kuSouth Africa, kuno tiri kudya nhoko dzezvironda, but watipa mari yakawanda kudai kuti tinge tichienda kunoreva mudzimai wako, ko isu wambotifungawo here? Because iye akangotumira mari yebhazi nemari yekuti aende kunondireva. Saka ivo vakabva vangokamura mari iya, tikazoshanda zvekare tikavatumira imwe mari, nekuti yatainge tatumira vainge vaidya. Mukomanashe, this is my situation. Saka sisi vangu ivo vandiudza kuti it is far much better muningena kuti pacho pamuchaisa motikari iyoyo paFacebook kana ikatengwa, iwewe gara watora mari hafu yako, nekuti bank account ratiri kushandisa izvezvizvi ibank account rangu. Permit yangu even though yaya expire, but bank account rangu harisati ravharwa zvaro, saka ndo ratinoshandisa. Sorry zvenyu mukomanashe nekukuremedzai kuti munge muchizotaipa voice note rangu, but please post for me ndizotevererawo mucomment section ndinzwewo miono yevamwe kuti ndopafambisa sei, ndotora mari here ndobva ndatiza, because I don't think kuti ndingaenda kunogara mumba mavatete. Vatete ava munhu ane pamuromo. Kana mari iyoyo yatinenge tatengesa motikari ikagara yapera ndava stuck ndiri kuZimbabwe, for sure ndinochiona amai ivavo vane pamuromo pasingamarwi nenhunzi. Vedare, that was a voice note randakatumirwa navahanzvadzi vedu. Hanzi kuZimbabwe hatina kana mbudzi inoti mhe. Zvakangooma hazvo vedu we. Please let us talk about this issue in the comment section.